nyaya iripo ndeyekudai wanga uri kuswe sani mudzimai wangu achiti baba musaende kubasa pane vanhu vari kuuya panapa ndati vanhu vari kuuya ndevekuri zvikanzi mwana kunzi ada kudzoswa kumba adzoswa kumba nechinangwa checho ndaakatoda kumudzosa apo wanga akane 27 days ndamudzinga pamba ndikati urit kana vachiuya vachauya vatinataure navo bcause handina kodzero kutaura navo bcause vakanga ndivakabvisa kwandiri handina kuve kuti ndese titaure navo regai ndingomira ndakamira zvishua kusvika kuma 9 vanhu vaiva ndobva vasvika akasvika ishamwari yangu yandoshanda nayo kubasa akasvika sechisahwira achitotambanira ashamwari ndova kuzoti tite quotation chipaipai achitauti nyaya timafanisi nditi abhoka nequotation mesiri aitobva azoti shamwari ndida kuona maistesi kana uda kuona maistesi vari mumboo ndobva ndatobuda zvangu gedi ndabuda gedi akuda kutaura nhau yake toda kuti tite sei tidzose mwana vana vangu vakoma ndobva vanga rikubva vamurova zvikanzi nekodzero yekuya panapa uchitaura mashoko ose kana sendera wabvisa musho wakamurova kumusvitsa pamba papababa ndobva taenda kupolisi ndobva tatomhangana futi nyaya takati atarova vanhu ikuda kwenyaya yakadai chikanzi shedzai munhu wacho ndobva munhu wacho ashevha ndobva yataurwa papolisi vaikanzi garai zvakanaka but imi baba nyaya iyi hamukwanisi kusvika kumba kwababa pasina kamakabvisa kana wani dai makaendawo nebhola zviri nani saka mimi garai zvakanaka ndobva tatodzoka zvekuti kumba mapurisa tienzanisa paipa kuseni ndikuona mwana kunipinzira foni kubasa baba ndadzingwa ndiri pamba adzingwa nechinangwa chei zvakanzanzenda kumba kwenyu ndobva ndatora mbuya apa mbuya vangu apa ndikati dzoserai ichi mwana uyu kwanga ari handidi kuti ave panapa kana vamudzinga futi ngaanange mupolisi ndochatipa decision kutofamba sei ndishuwa gogwa vakatoenda nemwana kusvo vasvika kuya kwebaba vangu vakatanga kutora mabhegi emwana vachikaenda panze asina kumuona pano vatora mabhegi vachikaenda panze mwana uyu achindifonera ndokati chiripo enda kupolisi ndo ichatipa nzira yekufamba nayo akabva enda kupolisi mwana wayo asvika polisi ikanzi aiwa isusu hatonge nyaya idzi endai kwamambo ndosaka takazoya kuno takaripota nyaya ichi ndatoona kuti mwana wacho asina kana kugara kwakanaka kana akutodzingiwa mabhegi achitana mabhegi natezvara hazvina kurongeka mwana wenyu aikange ati aimamutendera kumukomana wake mukomana wedu vanogara 27 days yakanogara 27 days ndobva vekumba kumukomana wake vakumukandira mbatya mukomana wake aivekwei mwana wainaa ipapa handizivi zvangu ndichadaona ndaita kuudzwa nambuya kunzi mwana utokandiwa ibhoza ndibasa mwana utokandiwa ibve panze first time ndakatosvika mwana ari pagedhi akatomira indadzinga ndikati agogoenda nechi nemwana ndobva ndadzokera kubasa uku ndopa vakasvikawo haminozvavakabvuwa ikoko inyumbao ndokundarire saka mwana uyu angakatiziswe angakaita zvokutiziswe mukomana aitonetsa pamba pangu first time takatombomhanyisa kuti zvaunoita zvina unhu kana uchida musikana wako enda kuna sekuru vake vanogara kufacebook munoonana ikoko mopedzana ikoko mwana yanga kuti paangofunga kungouya pamba anongoyofonda kuya pagedhi ini ndinondishuwa ndokona vari kuti mwana uyu angakatiziswe aiwa kutiziswa haana asi ndakatozidzinga tichienda kumba kwomukomana wako manetsa saka indo kunoita 400 kutiziswa handiti nzira dzekuroora dzatinadzo kune dziri very informal dzakafanana nekutiziswa kuya kunozonzi kukumbira ndo dzakunyashanda mbiri vanana musingabiri nedzimwewo hadzichanyashanda mazuva anaya saka makamutenda kumukomana wako kurova kuti akanga aita zvekutizira onzi aenda kumukomana wake ndoko akanogara 27 days saka anogara 27 days akaenda nembatya dzake ikoko akati kuti makamuperekedza kutaurai akaenda nembatya dzake ikoko takaenda musutukezi naiye mwana ndakasvika pamba pai ndakasvika ndakadini pano baba akati nechinangwa chei akauya nomwana vakamudzinga uyo ndaakakagara panze paakabata kabhegi kacho kakanira pai panze handikuona ipanoona ndikati arikei kutadana
chikonzero chikuru chaita kuti muinde nemwana wachachiri chei? Kuzwe chakaita kuti ava unopindura tinobvunza isu ataurira munotaura imusiriwo ivo kana mune nyaya yenyu yekutaura yemaruseri muchazvitaura isu toda chikonzero chikuru chakaita kuti muperekedze mwana mumuendese kumurume wake. tikada kuti tiendese mwana takamona arichema pabhedhi vanamubvunza kuona kuti haturipo uye akati ndikuramba hanzi handichakuda ndikao kwani kuramba sei asi ndeikomana wakuzikana ndaidza mukomana kukati dzoka taura ndirigoko dzoka kakotaura kubhatiza haana kumira kubhatiza kaenda ozasara ndakabvuda kuti mwana oivo komana wakuti ari kukuramba asi makataza here naye makaraya mese uye akati akorora neni mukuona manje ndikagatikamese saka ndakaenda naye. Chikonzero ndechekuti vakanga vachita musikana. Asi pamakaenda naye makaona kunani? Pandikaenda takati patikatanga kuenda handirakuda kuenda kumba kwababa, takaenda kumba kwatete kwanzvadzi yemukomana wake. Ndopatikasvika kusvika kuye tagaro pasi tautaura nyaya yedu tikanzi ora handi yekunani pana baba. Tete vacho zvatikaenda navo kuna baba vacho manje tosvika pana amai vakatitambira zvakanaka vakati ashuwa akatombomutsungura mwana wangu muroora anotomboya pano. Amai ndomuromo wakapindura amai kaa amai muri kubva kune vanhu nyaya anotaura vakati neno ndakutsikana nayo ndobata ndadii manje ndamusiya manje pamba pababa manje naamai. Makanomusiya pana amai vacho? Amai vacho nababa pamba pavo manje takaenda natete ndovakandiraikidza ndamasingapazivo nemwana wavo musikana mubvana. Saka kweseni yangu ndeyekuti makaona pana mai pamusha maenda nemwana musikana wepapa. Takaona paina mai ndo akatipindura kuti mwana wangu atombomutsura muroora nemuziva. Saka imi ndimani? Baba chete bangona. Okay, ndimi kula zembe banzi. Ndino wacho. Okay. Oti chakaita kuti mwana zembe banzi. After 27 days. Ngachida kutamba ndini kunyatsonzwisisa. Nzwa 6 December. Ndakafika ndibva kumasa. Ndaona musikana ari pamba mai vandidaidza. Musikana uiswa pamba. Auswa pamba ndikati ine maka yei amuisa musikana. Bosi musikana uyu 2 years dzese taimuziva. Ichoya pamba achisuka maplates achidii. Kosei vazongoti vakumuisa pamba. Mai vakanditi reason vakataura ndekutanzi makore awandisa kuti varambe vachidanana. Saka takuisira ichi mukadzi. Ndakati but vamasingafaniri kudaro. Then ini nemwana wangu vachiri mukudanana. Ndakagara mwana wangu unoona chinonzi imba chinhu chinokosha plus chimba kana wachisarudzira munhu wako uchagara naye the rest of your life. Saka utsvaga mari yako, shanda utsvage mari yako, uzunganidzire mari yako, wotenga tuntu wako tokusa utomumba kuti vanouya mukadzi wako unenge urichi iye mukadzi anowana pekutangira zvichienda mberi. So ndikazongoikana vauya nemusikana, so ndopakazopapusha kuti kosei vazokurumbidza kuuya nemusikana. Isinongoongo musikana tomuziva wai vazokurumbidza kuuya nemusikana. Ini ndakaronga nemwana wangu tichazodai tonokumbira totora musikana. Zvadaro ndakagara pasi nemwana komana wangu ndikati todii mufana wangu tikanzi ateti ngatimbotorai musikana atimuendese kumba kwatete kuforiti. Musikana akaenda kuforiti unogara titi vari panze akanogara natisisi vangu bva musi wa9 kuti pambudo agara 2 days chete. Bva musi wa9 aigara natete vangu nemumo wavo bva musi wa9 achigara ikoko mwana wangu chigara naye pamba chironga kuti todii pazvinhu zvakuita zvinhu zvokudimburira. Saka toita sei? Saka ari ikoko musikana musi wa 21 kwanzi musikana wangu kuti ndikuenda kunorukwa
aenda akazvika musa 26 kumba kwatete, but kumba kwatete akabva achiti ndiri kuenda kunoruma. Kumba kwatete akazvika musa 26 kubva musa 21. Tikati anyway hatizivo kwaakaita sei kwaanga aenda. Right, musi 29 musikana akarwara, ameno akarwara, ndimaudzwa ndakationa sisi. Musikana akarwara, wandifonera kuti todii ngatigadzise nyaya iyi nguva ichiri. Taurai baba. Zvakanzi ngatigadzise nguva ichiripo, mwana ari kurwara. Ngati anyway teteka zvamunoita imimi endai nemurume wenyu muende kumba kwechi vabereki vemusikana. Dauti munotaura navo tinozoda kuti titive tinoumbiridza ukama hwedu. Endai munotaura navo uye muchitaura nemhaka yekurwara kwemusikana. Saka hatsodzi yangu ichisvika ikoko nemurume wavo kwanza vangoti vachikukwazisana musivataura nyaya yavo vakatenga kurohwa. Sisi vakarohwa ichitonga vachamunyoka ruoko vakatomboenda kuexray handisi kuti vari sei vari zvino vakarohwa. So ivo nesu tinogara pedyo nepedyo. Kwanza vakabva iko pachirwa kusvika vasvika pamba nevanhu vakati wandei handisi kuti vakatsvaga vakomana here kuti vachirohwa ini handisipo nyaya dzinoitika ndendisipo. Vasvika pamba kwanza vakabata dho vachitangwa bosi mai vangu mudzimai vangu vakavhara dho chakazunza dho da kurova budai. Vamwe vakomana vatora ndiro dzanga dzasungwa nemudzimai vanzi kandira kurodi dzimwe dzakapwanyika. Manext door vatotora maplates vakamadzorera. Saka ndazogara ndazouya ndakaudzwa nyaya iyo handisi ndabva basi ndazouya ndakaudzwa nyaya kuti ndo mamiriro akaita nyaya kuti vazoenda kupolisi nandisipo pese papa. Saka ndazouya ndikati anyway takarara musi iwoni. Following day ndobona kati kuna tinotenda ndakamufonera futari kubasa shamwari ndokugadzise nyaya dzako. Tino akauya ndikashava pinda mumba iwe nemusikana wako namama mugadzise nyaya dziri because zvamune maronga izvozvo ndoita izvozvo. Saka handisi tovarongerana zvipi kati mutetika tarirei kuti 1 ini ndakasangana bhudhi remukomana ndoga ndakarohwa ndichidzira kuti wangoramba musikana kuti ndokurova kana kuuraya ndomataura indita ini. 2 vakarova hanzvadzi yenyu mimi nemurume wavo. 3 vakapwanya ndiro dzamama dzepamba. Saka ukama hwacho tinohumba sei. Saka musikana zvitwani tina chitoti ai musikana handichani achidzokera kubasa ndakabva ndatora mabhegi musikana ndikati shamwari ndakachimba kwenyu dzadziri hasha dzezvinhu zvakaitika kurohwa sisi vangu kupwanya kwendiro kurohwa kwemwana kuti anochichidzirwa akasangana nabhudhi wemusikana always pavanosangana anenge achirohwa achitireterwa. Saka izvozvo kuti atiza aende kwamutana inawe kutika munomuchekuta muchagarivo izvo vandiri kuti nyachadi musikana kusvika pakuurayiwa. Saka ndazogara kumba ndopona kati emwe musikana ndamuti adzokere kumba kwavo akadzoka panapa. Sai ndakadza kutsvaga munhu mukuru asi neine ukama hwedu ndimutume aende uko. Asi munhu ndakatanga ndambotaura naye shamwari ndavo yakamira so. Saka chienda unonzwa kuti topaita tichiumbiridza ukama hwedu. Saka munhu aenda akadzoka akanditi aiwa ndaenda kune madzimai. Saka vanditi kana baba vauya tichazokutumirai munhu kana baba vatogara pasi toonesana pachivanhu kuti topaita sei. Zvisina izvozvo musikana wapa ndakatora bhegi tikaenda kurodi akabva amhanya akauya kuno akazova nyaya yake. Saka ndifunga ndo nhau yangu mamiriro yakaita. Right baba maita zvakanaka kuti munoratidza kuti mairayira mwana. Pekutanga makarayira mwana kuti unofanira kuti utsvage mari ukwanise kuzoitwa nemhuri yako ukwanisa kuchengeta mhuri yako zvakanaka. Chekutanga kuti iwo pacho zvako unge unoita uinacho handitika mairayira mwana zvakanaka izvo. Chandisina kuzonzwa muchimurayira ndechekuti paunenge uchitsvaga mari usarara nevana vevanhu. Izvozvo makamurayira kuti izvozvo handina even mwana wamurayira anongoita. Teererai baba ndatini mwana wenyu hamuna kuzokwanisa kumurayira futi. Iwe shamwari paunenge uchitsvaga mari yekuroora paya usarare nevana vevanhu. Imi manga muri kutsvaga chikonzero kaini chakaita kuti mwana auye nekukurumidza ava ne2 years vachidanana. Yenhau yekuti mubereki
hakuna mubereki andaurarirwa mwana wange kana kuti mwana wake anoitwa mapenisi nemunhu kuti mwana wenyu anoti kana anzwa amirirwa nechinhu chake anomhanya kune uyu kunochitonodza uyu ndimazvona imi muchiti ngakuve ne2 years uchiri kutsvaga mari ngakuve nechakati achitambisa mwana umu muripanzwisisa baba mahure chavo mbava anotobhadharwa ma$5 short time sanoda kuti unorarako unobhadhara $20 ndimababati kana ngakawirira naye kuti chiuri tida kunzwa taibhadhara kanga mari paaita mashort time ndimoona hakuna munhu anohura nemunhu 2 years dzamuri kutaura imimi mataura nemuromo wenyu kuti vanhu ava vakadanana kusvika ma2 years hatitusira tichida kure nenyaya yazvo zvamurikuta zvese kumwe kwacho kutorobota muta zvina sense zvakawanda imimi mwana wenyu aenda achinoita musikanzwa nemwana womunhu hamuna kurayira mwana wenyu kuti waonge uchitsvaga mari iwe chirega kurara nevana vevanhu kozi hakuna mwana womunhu asazvokuchabata saka chiregai kusatsvaga rizeni yekuti sei auya iye mwana wenyu aikudire mwana saka iyo ndio rizeni yakaita kuti auya zvimwe zvokuti kwai vanhu vatukana pamba vazodii vanhu vaita sei aizvo zvinowanikwa kunokona vanhu vese kudzimba dzese zvinoitika asi the main reason yakanga iripo ndeyekuti mwana wenyu aichabasa mwana womunhu ndokusaka mutona akauya ikoko asi mwana uyu akuratidza kuti paakauya makatomutambira mukatomubvisa pamba penyimi ndobva mazoenda naye ndobva mazonomwisa pamba pavatete wake imimi kuzorasa zvinhu zvemunhu wamambenge mangotambira mamakuzvirasirei ende pamairasa maiti kana mamarasa aifana kuzonanga kupi izvo manje dzadziri hasha manje izvinhu zvaitika mukati mehasha dzenyu imomo buda maanza ekuti imimi mamangotambira ndoda maanza muhasha imomo kuti pamaimurasira zvinhu maimuti iye anofanira kuzoendepi kana abva ipapo marasa maiti anofanira kuti kudzokera ngokwako aifanira kudzokera ngokwako aidzokera nani makanga manosuma here ikoko kuti mwana wayo watati naye uya takumudzosa asi tichamudzosa nenzira dzakati ndozvazvimunzira yakafambira titi nemurume aiwa tikuramba makarasa zvinhu muchiti ngaende kumba kwavo manga manosuma here kuti achauya patenzira dzatichashandisa tichanorasa zvinhu munozomuona asvika saka mukona kuti hapana kana pamakamboita zvinhu zvisiri kuparamosha iye mipachenyu bata hembe dzemurora muchirasa panze munozva makuna jauya ekuti munobata hanzi dzemurora yematezvara muchirasa panze dai kuchinzi paita any problem riripo pane nzira dzinodzoserwa munhu kumba kwavo kana kuti murume wake ndiye akatoite magatsi iwayo but haatosviki pakuti futi anorasira munhu panze nekuti anenge aitopara futi mhosva mwana womunhu kana uinaye unoenda kunomusuma womudzorera nenzira dzakati hakuna mubereki anoramba mwana wake imi pachenyu baba mutori nemhosva yekubata hembe dzemurora muchirasa panze hamufaniri kuve muchibata hanzu dzemurora imi mabhurugu ake ave kumwedzi ndima itobata zvedu zvichireva kuti zvinhu zvake zvekumwedzi zvese zvanga zvisina kunge zvakawachwa maibata muchirasa panze nekuti makatsama mopa rizeni yekutsama kubata mabhurugu emurora vachirongedza mombe makuna kunaiona makanga imi pachenyu babatisata tomuongorora mhosva yemwana wenyu imi mutori nemhosva inotoda mombe nehwai ndo chaiko chaiko imombe nehwai asi vairongedza kudzinga murora mukadzi wenyu wemwana bhurugu yekumwedzi aya emurora chibata imombe nehwai mapunapuna zvino toda kuti tichienda panyaya yekuti uyu murume uyu ari kupi ari kuuya ari pamutare ari pamutare akapinda uyu akarambwa nemi haana kurambwa nemurume wake nini nemurume wake vanozvionera vandiziatini uyu akarambwa nemi haana kurambwa nemurume wake here pane zvino akarambwa nani ndini ndakaisa mamapei panzi zvichirova kuti ndini zvazviritoreva zvazviritoreva ndini kumusha baba ndinokumanana ndini noti ndini ndakabvisa mabhegi ive nemukomana wake haya pane zvino imi ndimakaramba murori nokuda kwezvikaitika ngativadzorerei kumba
Takavaratdzika nemombe wekubata mbatya dzemuroora vachirongedza tozotonga murume wake auya. Ane mimba remwana. Iwe taura neni ndikutaura newewe. Auna. Saka ibe zvino izvi baba mimi mutikuda mombe yedu tikuvapa 2 weeks kuti muinze vana. Waituvida nhasi. 100 US. Then waimo womwe. Uya mwaya mukomana wake ukana uya mozoya kudai. Vanouya chingani chama musi wa 17. Safi makaita zvinhu zvakadaro. Right, tichiyema kudaro. Mombe andikwanise kuiwana pane zvinoti indinoshanda kumakomba. Makomba akazara. Saka ndachikumbira wangu kuti ndikanoshanda ndoshanda ndokwanisa kuva nechi nemombe yedu ndizviramba ndokwanisa kuva nehamwe ndinoshanda ndanoshanda ndokwanisa kuva nechi chezvo ndakabatwa nemhosva inatsingaziva kuti ndiva nemombe yedu. Baba tinotunga vanhu tineni mvura dzinowanzvimbo dzavanoshanda kana kuti kunzara here kwavanoshanda andinabawa. Imi pamai makatsamwa makamboona here mvura yemumakomba pamaitsamwa kuti makomba kwamune mvura. Handifaniri kutsamwa kusvika pakudai kwezi gomba rangu rine mvura randosenza. Makambozvifunga izvo pamai matsamwa. Kwezi kutsamwa kwama makaita ndokutsamwa kwataitawo isu yezvi. Hatisi kutombotarisa kuti kuri kunaya. Isusu hatitombotarisi zvemvura kana tikatsamwa. Imi makamboiongorora here mvura pamakatsamwa. Mambo, mchana tini mukutsawa mune zvinhu zvakawanda sezvakutoitikawo kwatiri pano. Imimi makatsamwa mukasatozva kuti kune mvura ndizvo tikuwirirana. Isu ndisuwo moti totsamwa tizive mvura. Mvura yazviti. Hakuna mvura baba. Isusu mombe ndova pa 2 weeks. 14 days. 14 days. Why nhasi? Why inodiwa nhasi? Kana kuti motonosumudzirwa zvinhu mumba zvendirana mwairi nhasi. Totangira ipapo. Totangira ipapo. Mazvinzwa here? ndachikumbira wana kudare mambo kuti handikwanisi here kuti nditsvake wai mangwana. Ndachikumbira wana ndikwanise kutsvaga wai mangwana. Kwakumbira kudare mambo. Tsvagai wai mangwana. Nditenda. Kana kuti 100 US mangwana. Nditenda. Muuye nazvo. Nditenda. Then munguva ye2 weeks. 2 weeks dzichikwana. Dzinokwana musi wa17 kubva nhasi. Nditika ndimi munozouya kudai. Muchiti zvandakabata zvakawanda ndezvizvo. Handiti ndizvo. Ndokunzi munhu ari kuteedzera mutemo wedare. Nditika haisi yekungoti handina chandinacho handiendeko. Hazvizodaro. Ndauya nebepa remakondora ndakwanisa kudii kuwana. Nditika ndokuti munhu abva kudaro. Right. Let's be caught. Munodzoka musi wa17 imi mwana wavo vanomuudza kuti musi wa17 uri kudiwa kudare.